Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwese kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Rekidzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi mukomana chimusati matanga kuverenga nyaya yangu, ndinokumbira kuti munge muchindikumbirirawo kubva kune vedare kuti vange vachizorangarira zita rekuti Thomas pose pavanenge vonamata vasazokanganwa zita rekuti Thomas. Munge muchinamata muchiti Mwari regererai Thomas kunyange zvake akakutadzirai zvimwe kuda. Ndinozoregedza kuramba ndichiona chipoko chemwana weHanzvadzi yangu uyo akafira kuBotswana ende ndini ndakamuurayisa. Zvakaitika ndezvekudai kuti ndige ndichizosvika pakuchekeresa mwana weHanzvadzi yangu. Ndakabva kuZimbabwe mainge muri mugore ra1990. Ndainge ndichitoriwo mufana wechidiki makore acho iwawo ndisina chandainge ndichiziva muupenyu. Ndainge ndiri musoja ndokubva ndachizotiza kuarmy. Ndatiza kuarmy ndakabva ndachizotanga kugara muBotswana. Kumusha ndakangosiya mhuri yangu. Ndainge ndagara ndine umwe mwana nemudzimai wangu wandainge ndichigara naye. Handina kuda kuzombomutsvaka zvekare nanhasi uno handizivi kuti akazoenda kupi nemwana. Ndakabva ndachizotanga kugara muBotswana. Pane pamwe pamba pandainge ndichishanda ndakabva ndachizotanga kufambidzana nemwana wePom ainge achinzi Lindiwe, not a real name. Ndakabva ndachizoroora mukadzi uyu wechitswana. Saka iye ainge agara ari munhu aiva ari very intelligent. Ndakamukurudzira kuti arambe achienderera mberi nezvidzidzo zvake kusvika ava kuzoticha pane kamwe kachikoro kaprivate. Saka tichishanda tose kudaro, iniwo ndakabva ndachizoti ndaita chitupa chemuBotswana. Sezvo matruck ndainge ndagara ndichigona kudriva matruck, ndakabva ndachizotanga kuita zvekudriva matruck muBotswana imomo. Hatina kumboshanda kwenguva yakareba. Takabva tachizowana mukana ndokubva tachizotenga truck mhando yeScania iyo yandainge ndofamba nayo. Saka sezvo ndainge ndichizvidrivira ndega truck rangu ndaiziva kuti hapana loss, uye zvekare tainge tichigona kubhajeta mari inini naLindi. Ende takazosvika pakuita vana vedu vaviri. Takaramba tichiwedzera matruck tikatoita fleet yedu tainge tava nematruck 5. Ndokubva tatenga zvekare nemba mutown tichitogara upenyu hwakanaka. Asi sezvisinei nekuda kwekuti mari yainge yawanda, ndainge ndodiwa nevakadzi vakawanda kusanganisira nemafriends aLindiwe. Pane umwe aigara achiuya kwandiri achindiudza kuti ari kunetsana nemurume wake. Iniwo ndakabva ndachizotanga kufambidzana naye. Ndichifambidzana naye kudaro mukoma ndopa ndakabva ndachizobatwa red handed naLindiwe. Saka akabva achizoti ainge achida divorce. Pandakarambana naLindiwe ndakarambana naye nenzira yakandirwadza zvisingatauriki. Lindiwe akabva achizotora zvose padivorce. Mukoma ndakangosara ndisina kana sendi. Ndakasara ndine motikari imwe chete, imwe pickup yatainge tiinayo, uye zvekare netruck riya ratainge takatanga naro Scania rainge rakafa enandrana. Ndainge ndakaripaka mune imwe truck stop but kuZambia. Apa rainge richitodyiwa mari yestorage. Ndokusaka zvakazonditorera nguva kuti ndinge ndichizoenda kunotora Scania iroro. Ndainge ndatova rombe ndisisina kana mari. Nekuda kwekurwadziwa nekushaya ndakabva ndachizoenda kune imwe village ndikaenda pane umwe musha mushure mekunge ndabvunza kusvika ndichizoudzwa kuti kuFrancistown, but out of Francistown kune kamwe village kwainge kuine umwe mubatsiri aikwanisa kuzondibatsira. Zvadaro ndakabva ndachizosvikapo pamba paya ndikataura nen'anga yacho. N'anga iyoyo yakandiudza kuti yainge ichikwanisa kundibatsira. Ndakabva ndachizopiwa muti uyo unonzi mupedza nhamo. Muti wekuti kana ukatanga kuushandisa nhamo yako yose inopera. Ingava iri nhamo nekushaya mukadzi anokwanisa
kukuda kana murume anenge aine mari kana kuri kunzi uchida basa muti wacho unongonzi mupedza nhamo. Saka ndakanzi ndinge ndichicheka vhudzi remuhapwa ndikaita saizvozvo ndokubva vachizopisa vakabva vachizotora kajira kainge kari kered. Vatora kajira kaya kered ndokubva vachizoisa kamudzi kemuti wemupedza nhamo mukajira kered vakabva vasunga. Vakabva vanditi zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizogara muwallet mangu mazuva ose, uye zvekare pandinenge ndiri wallet yangu inofanira kunge iri pasaidi neni. Ndakanzi kunyangwe zvikanzi kwauya chinengei ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizosungwa nemapurisa kusvika ndazoita mari yakawanda, nekuti ndikangopinda mumaoko emapurisa ndainge ndatoputsa mhiko, havana kundiudza kuti sei. Saka ndine umwe mutemo uyo wainge wakaomarara kwazvo pamitemo yose yavakandipa. Mumwe wacho wandainge ndichifanira kuti ndinge ndichichengetedza wainge uri wekuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizorara nemukadzi anenge asingapenge. Ndikanzi kana ukangoita zvinhu izvozvo pfuma yako yose inobva yaparara, kunze kwekuti kana mukadzi iyeye ari benzi, munhu anenge ari mentally challenged, benzi rinenge riine tsvina, ipapo hapana dambudziko. Ndakabvuma ndikati pfuma kumberi, zvimwe zvose kumashure. Saka ndakagara ndikaenda kuZambia ndikanotsvaka vana makanika, skania yangu ikagadzirwa ikamuka. Ndakabva ndawana contract hombe ndikatanga kuita mari. Taenda tichinonotora chikafu kunana Zambia tichiuya nacho muBotswana, uye zvekare tichienda kunana South Africa tichinonotora zvakasiyana siyana. Ndakazobva muBotswana manje nekuti Lindiwe ainge orwadziwa nekuda kwekuita mari kwandainge ndoita. Saka pandakaona kuti Lindiwe ari kuita sekunge ava kurwadziwa neni, ndikatya kuti zvimwe kuda aikwanisa kana kuzonditsvakira vanhu vanondiuraya. Saka ndakabva kuBotswana ndikabva ndachizouya kunoku kuNamibia kunova kuriko kwandiri kugara pari zvino. Ndauya kuno kuNamibia ndipo pandakabva ndachizorora mukadzi muNamibian uyo wandichati Hilda ainge ari mukadzi ainge akanaka kwazvo. Saka takafambidzana mukomana achipasitomborina kana dambudziko. Ndainge ndakamirira kuti ndinge ndichizodzokera kuBotswana kuti ndinge ndichinokumbira kuti ndinge ndichizomutora semudzimai wangu, ende hapana pandaizongomutora tisingasiki bonde tose. Saka ndainge ndakanzi kana ukasangana nemunhu waunenge uchida kuti unge uchizomutora semudzimai, unenge uchifanira kuti unge uchizouya kuMatare. Ndikabva ndachizoverengera, asi sezvisinei nerimwe zuva wainge uri usiku ndakakundwa nemuyedzo. Ndikabva ndakanganwa mudzi uya wainge uri muwallet. Tikabva taenda zvedu kuhotel tikanorarako kuhotel. Ndakaita rudo nemudzimai wangu Hilda ainge achiri girlfriend. Ndikakanganwa kuti ndainge ndatozvisvibisa, ndakanganisa mhiko dzangu. Zuva rakatevera mukoma ndakareceiva phone call yakandityisa. Ndainge ndine skania yangu yainge yaenda kuSouth Africa, yainge yaenda kunotora simbi dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichienda kuDRC, ende skania yangu yainge isiri iyo yega yainge iri muSouth Africa. Ndaiva ndiine matrack matatu ainge ari muSouth Africa panguva yacho iyoyo, ose akaita accident, but skania yakanyanya kundityisa accident yakaita accident muDurban yakatyisa vanhu vakawanda. Motikari iyoyo ikatobuda panyuzi nekuti yakatsika kamotikari kainge kari kaduku ikauraya vanhu vatatu on the spot ipapo. Business rangu rakabva rafa zvekare. Macontracts angu mamwe andainge ndakabata ari ehurumende akabva amiswa. Mapurisa ainge onetsana neni, driver wangu akatonyorera kuSouth Africa because ndakashaya kuti ndoita sei, ndikamuburitsawo sei kubva mumaoko emapurisa. Zvakangonzi ndiye ainge ari wrong, but ndini ndainge ndakanganisa mhiko dzangu. Ndakatadza kutevedzera mhiko dzangu nemazvo. Ndakaziva kuti mhiko dzangu dzainge dzaparara nekuda kwandainge ndaita mukadzi wangu. Ndakadzokera kune murume uya wekuFrancistown. Akanditarisa akaseka zvake akati, Thomas, kuti unge uchimutsidzira
pfuma iyoyo hazvichatodi kuti ndige ndichikupa umwe mupedza nhamo, izvi hazvichadi kuti ndige ndichikupa umwe mudzi ndikati zvino sekuru chindiudzai zvinoda chii. Vakabva vachizoti kwandiri kuti ndinge ndichizokwanisa kugadzirisa zvainge zvakakanganisika. Painge pachidiwa ropa, apa pakuzonoti ropa manje ndipo pandakaona sekunge zvainge zvichazondiremera. Ndakataura naye Ndakauraya ndikamubvunza kuti painge pasina here dzimwe nzira dzataikwanisa kuti tinge tichizoshandisa kuitirawo kuti inini ndisazodeura ropa, because ainge achiti ropa rainge richidiwa ipapo rainge risiri ropa remhuka, nekuti already ndainge ndakatodya mari yechikwambo. Ndakashamisika because chikwambo chacho ndainge ndisati ndakambochiona ini. Akanditi mudzi iwoyo uyo wawainge uchishandisa ndicho chikwambo chacho ichocho, but chikwambo ichi manje difference yavapo ndeyekuti chakupandukira, ende kana chapanduka kudai chinenge chava kutoda kuti unge uchichipa ropa. Ndikati panodiwa ropa rani? Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ainge achazoti panodiwa ropa remukadzi wandakazvara naye mwana, ndo ndainge ndichida kuchekeresa lindiwe, nekuti ainge akandiramba, ndiye ainge akandipinza mumatambudziko ose awo andainge ndakatarisana nawo. Asi chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakabva ndachizonzi painge pachidiwa ropa remwanasikana, but ari mwana weHanzvadzi yangu, my sister's daughter. Pakabva pachizosarudzwa Vembai. Vembai uyu ndini ndainge ndakatomubvisa kuZimbabwe kusanganisira nevamwe vazukuru vangu avo vandainge ndakaona kuti they were very intelligent. Ndikati ndinoda kuti vange vachizouya kuzodzidza muBotswana nekuzogadzirisa mapapers avo, ndichiziva kuti kana vadzidza muBotswana vanokomisidzira vatova nemapermanent residencies. Saka ainge achidzidza pauniversity yemuBotswana panguva iyoyo. Ainge ari mwana ainge achidiwa nehanzvadzi yangu zvandisingakwanise kurondedzera. Saka ndakabva ndachizomukoka kuti tinge tichizomboona masite uko kwandainge ndine macontract kunoku kuNamibia, uko kunocherwa zvicherwa zvakaita sesalt. Ndakaenda naye kwose kwandainge ndine macontract, nekuti ndainge ndakabata contract rekutakura salt kubva munomu muNamibia ichienda kuZambia uye zvekare nekuSouth Africa for repackaging. Saka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichifamba naye kwose kwandainge ndiine macontract kuitira kuti business rangu ringe richizotanga kufamba zvakanaka. Saka ndakafamba naye kwose, kunyangwe painge pachinzi ndainge ndakabviswapo pacontract, ndaingoenda naye chete ndichimuratidza kuti apa ndipo patinotora malodzi, apa ndo patinotora malodzi. Ndichifamba naye kudaro ndakamupa mvura yainge iine mushonga. Zvandakaita mukomanashe asati auya kunoku kuNamibia, ndakatora kamudzi kaya, nekuti ndichiri nako kamudzi ikako. Ndakatora kamudzi ikako ndakabva ndachizokasoka mumvura kwemazuva akati kuti. Achizouya zvake muzukuru wangu asina chaainge achiziva, ndaimupa mvura iyoyo kuti ange achizonwa. Akabva achizobatwa nechimwe chirwere chainge chisinganzwisisiki. Ndini ndainge nditori pamberi ndichitotungamirira mukurapwa kwake, ndichibhadhara n'anga, kunyangwe dziri n'anga dzekuZimbabwe kuti dzinge dzichizotaura zvenhema zvirwere zvainge zviri zvenhema, kuti mwana ari kurwara neurwere hwakati. Mwana uyo akazoshayika, akati ashayika mainge muri mugore ra2023. Hanzvadzi yangu akachema zvisingaiti parufu rwemwana wake. Iniwo ndaingoita sekunge ndiri sekuru vari kurwadziwa, but vanhu vainge vasingazvizivi kuti ndisekuru vainge vakadya muzukuru wavo kuti ndinge ndichikwanisa kumusidzira matracks angu muNamibia neBotswana. Zvechokwadi mukoma, mari yakadzoka kwandiri. Mukoma Nashi ndakabva ndachizovaka imba kunoku kuWindhoek, ndikatenga mamwe matracks zvekare maVolvo matsva, ndikabuda mumaScania. Asi ndakatanga kurwara beginning of 2023, ndakamborwara, then ndokubva ndachizorwara zvainge zviri very serious mainge mava muna 2024, apo pandakabatwa necancer yemumatumbu. Ndakaenda kuSouth Africa
kuGermany nekuIndia, asi kensa yacho hairapiki usiku hwose mukoma. Ndinoti kana kuri kunzi ndikaadmitwa muchipatara ndinoita madzikirira, ndinobatwa nerimwe dzikirira rinotyisa. Ndinoona vembai anenge akamira pamusoro pangu. Zvazvinoita mukoma paya pandinoya kuzotorwa neambulance, dzimwe nguva ngenenge ndatokolapsa ndisingachazivi kuti ndiripi. Ndinozomutswa nekakutonhorera keecon yemuambulance. Pandinozopepuka ndiri muambulance kudaro ndinokwanisa kutomboridza mhere. Ndinotya hangu kuudza vandinenge ndiinavo, asi chinoita kuti ndinge ndichiridza mhere ndechekuti ndinoona ndiri mumukanwa mavembai ndisiri muambulance, achiita sekunge ari kundidya achinditsenga, and ndinenge ndichitonzwa pain apo paanenge andiruma nemazino ake. Saka ndinobva ndatanga kuridza mhere, asi kuti ndike ndichizvitaura zvinhu izvi ndinonzwa kutya nekuzvinyarira kuti zvino chokwadi chose chava kufanira kuti chinge chichizobuda pachena, sezvo zviri zvinhu zvokuti hazvitauriki. Hondo painozotanga mukoma ndepekuti kana vanhu vandisiya ndava muwadi ndakarara zviya, ndava kufesana nereality yangu ndiri ndega, ndipo apo paanouya manje anotopinda muwadi mandinenge ndiri. Dzimwe nguva ndinomunzwa kana achida kundishungurudza zviya, ndinotanga kumunzwa achifamba negogo dzake kuti ko achibva zvake nekureception area, anenge achiuya kuwadi kwandinenge ndiri. Saka anenge akapfeka hembe dzake dzegraduation and anobva andidzipa pahuro. Ndinokwanisa kuita usiku hwose ndichingochema, ndichichema kudaro hapana kana umwe munhu zvake anenge achitombondinzwa. Iye anenge achiti kwandiri, sekuru, kuti ndinge ndichisiyana nemi. Kudenga kwandakaenda ndakadzoswa ndikanzi nzvimbo yangu haisati yagadzirwa, ndikufanira kuti ndinge ndichidzoka kwamuri. Sekuru, reururai kuti hanzvadzi yenyu izive chakaipa chamakaita. Mukoma, kureurura ndiri kuda, asi ndinonzwa kunyara, ndinonzwa kutya kuti hama dzangu dzose dzichabva dzachizondipandukira, sezvo ndakaitawo vana nemaforena. Vana ava of course vana vangu, but maculture edu akatosiyana neculture ekuZimbabwe yekuti mubereki kana urwara zvakanyanyisisa unofanira kuti ungochimuriritira. Kunyange izvezvi ndinotozviona kuti chigemu chandakatamba chakatodhakwa, dai ndisina kumbogara ndakaita mwana nemuforena. Kensa iyi iri kundidya muviri wangu mukoma. Ndine nguva dzekuti ndinonzwa sekunge munhu anenge achidirwa mvura inopisa mumatumbu ake. Rufu rwuri kundidaidza, asi rufu runoti kana rwandidaidza kudaro runobva rwaramba kunditora ruchiti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoreurura. Hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichidaidza hama dzangu dzose dzinogona kuuya kuno kuBotswana, kana dzauya kunoku then ndobva ndachizoreurura zvose izvo zvandakaita. Mukoma Nashi, izvezvi ndichitaura nemi kudai, mudzimai uyo wandakaita naye vana kunoku, kunyangwe ari iye akakonzeresa kuparara kwezvinhu zvangu nekukanganisa kwandakaita mhiko, but haana kana kuzombondirangarira. Tine maissues nemachallenges awo atakazotanga kusangana nawo. Taiti kana tasangana nemachallenges iwawo ndopandainyatsokuona kuti munhu wenyama haana kana tiri newe kana usina mari, nekuti zvinhu zvacho zvinombondiomera. Kunyangwe ndiri a big businessman, but ndinokwanisa kushaya kana senti muhomwe, vanhu vachitofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kunyepa. Ndainge ndimbori nevashandi vakawanda kwazvo, asi iko zvino zvimukoma hakuna vanhu vanotomboda kutomboshandira kambani yangu, nekuti ndinozivikanwa semunhu anoti kana akawana zvimabasa kobva kwamboti zii. Ende madriver ekuno kuNamibia vanototi name hidden company, kana ukaishandira unouraya mhuri yako nenzara. Ndinozvidemba
dai ndisina kumbogara ndakaenda ndikanotora mishonga iyi. Ndakakanganisa life apo pandakabva kumusha, ndakabva zvakanaka, asi pandakazokanganwa mudzimai wangu, dai ndakangoramba ndiine mudzimai, handifungidziri kuti ndingadai ndakazosangana nanaLindiwe vakazondishandisa mushure mekunge tava kaupfumi, uye zvekare nekuzochita kwandakaita ndiko kumwe kwakakonzeresawo ikoko. Ndinoti kana ndakarara ndinenge ndichingonzwa kungotya kuti zvino achauya here nhasi kuti ange achizondidzipa zvekare. Apa ndiri kureva chipoko chavimbai. Ndirangarireiwo pose pamunonyengetera. Hanzi ndirangarireiwo pose pamunonyengetera. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Hei, pakaipa. Hanzi ndinodzipwa panguva yandinenge ndichiita madzikirira. Hanzi ndinenge ndichidzipwa. Rekedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine secret yangu iyo yandinayo. Iniwo ndakaba maternity dress rainge riri remuroora wangu musi wandakamuperekedza ndichienda naye kuparirinyatwa. Ndariba daro ndakabva ndachizoita huipi hwekuti ndakaenda naro kun'anga ndokubva rachizonogadzirwa. Izvi ndakazviitira kuti ange achizoshaya mbereko zvekare zvikaitika, uye ndainge ndichida kuti mwana wake ange achizoshaya mbereko mukukura. Iko zvino ndine makore 54, asi mukoma zvino hazvina kumira zvakanaka. Ininiwo zita rangu muchanditi Gladys. Ndainge ndine hanzvadzi yangu akazoshayika zvake. Hanzvadzi yangu uyu takakura tingori vana vaviri, takazvarwa tiri vaviri, taiwirirana zvisingaiti. Paakazondibhohwa ndepekuti akati apedza zvidzidzo zvake zvekuva makanika akabva achizorovera muHarare. Ipapo tainge tichiri kugarawo kumaruzevha. Ndakabatikana kwazvo, ndakazoita zvekutevera. Mushure mekunge ndawana basa ndakauya muno muHarare ndikatanga kushanda as a maid. Ndikanzwa zvichinzi ainge atomitisa, iniwo pasina kana nguva ndakabva ndamitisiwa. Upenyu hwandainge ndichirarama hwairwadza. Apa ndichitanga kufunga kuti vabereki kumusha uko vari kutambudzika. Nemurume wangu ndisu tainge tichitomira nevabereki, asi iye murume wangu aitombopota achitombokomplaina achiti kana neni zviri kundiremera sei tsano vasingadi kutorawo responsibility. Ndaiti kana ndikataura naTensen hanzvadzi yangu, iye aibva ati pari zvino handina mari. Apa ari munhu wamakanika watainge tichitoziva tose kuti Tensen ari kuita mari yakawanda kwazvo. Saka mukoma ndakabva ndachizotanga kuwirirana nemuroora wangu, but ndainge ndichiwirirana naye nhema. Ndainge ndichida kumugadzira zvekuti ange achizorambana nehanzvadzi yangu. Ndobva zvakatangira. Ndaita sekunge nhumbu yangu yaimufarira. Iyewo ainge aine nhumbu, but tainge takasiyana ne3 months. Ndaipota ndichienda kumba kwake ndichitsvaka nzira dzekuti ndinge ndichizomuroya nadzo. Ndakatombonzi ndinge ndichimutengera mutsvairo. Ndakatenga mutsvairo uyo wakazogadzirwa nen'anga, zvichinzi mutsvairo iwoyo ndiwo wainge uchazomudzinga mumba make. But zvandaifungidzira kuti ndo zvichaitika sandizvo zvakazoitika. Saka ndakadzokera zvikare kun'anga ndikati munhu uyu ava kutoda kutozvara asina kurambana nebrother yangu. Ndakabva ndachizonzi nen'anga zvainge zvisinganetsi. Ndaifanira kuti ndige ndichizomutaimira apo paanenge ava kuda kuenda kulabor. Ndakabva ndapiwa mushonga. Murume wangu akabva apiwa promotion kukotko kwaainge achishanda. Ndokubva tatochinja pekugara tikatotanga kutogara kucompany house. Akapiwa motikari. Panguva iyoyo ndainge ndava kutogona kutodriva. Ndokubva ndachizoti kumuroora wangu, kana wava kunzwa kuti uri kurwadziwa musazotambisa mari nekuzohaya motikari. Sezvo motikari tava nayo munokwanisa kundifonera ndinouya, then ndobva ndaenda nemi kuchipatara. Izvi ndichizviitira ndainge ndakanzi ndinofanira kuti
ndinge ndichizovapo apo paanenge achazosununguka mwana wake, ende ndaifanira kuti ndinge ndichizopa maternity dress zuva iro rekuti anenge aenda kuchipatara nhumbu ichirwadza. Saka akazondiudza ari masikati akaita zvekufonera munext door achishandisa foni yalandlord wake. Then ndokubva ndamhanya kuya ndakatoita zvekutiza murume wangu ndisingadi kuti murume wangu ange achizondiona ndichiba hembe dzemuroora. Ndasvikako kwainge kuchigara muroora wangu, nhumbu yainge ichirwadzaka, munhu haana kana kuda kumbocherechedza zvakawanda. Ndakabva ndachizotora mabhegi maviri, ndakatora rimwe bhegi iro randakaisa dzimwe nhumbi dzake nebhegi remwana, ndikazotora bhegi rimwe randakakanda maternity dress ndichiita sekunge zvinhu zvacho ndazviita ndichimhanya-mhanya. Ndokubva ndanoti mubhuti ndisu uyo takananga kuparire nyatwa. Ndakanomusiya ikoko akazobetserwa mwana wake samwe kuma 3 am. Apa ini handina kuzorora. Ndakati ndichibva koko parire nyatwa ndakananga kumba kwainge kuchigara n'anga ndine drezi riya. Ndakabva ndachizodzokera hangu kumba ndikaita sekunge painge pasina kana zvandainge ndamboita. Saka ndakazonomutora muroora wangu. Zuva raakabuda muchipatara akawana kuti ndainge ndakatomumirira, ndokubva ndamutora ndikamudzosera kumba kwake nedrezi riya ndainge ndiinaro. Ndaita sekunge munhu ainge achida kumubatsira kwazvo. Saka ndakamumanikidza kuti ange achipfeka drezi iroro. Kakumumanikidza kandakaita mukoma, ungwaru hwandakaita ndehwekuti ndakabva ndawacha hembe dzake dzose dzandaiziva kuti ainge achikwanisa kuzodzipfeka. Ndakabva ndadziwacha dzose ndichiitira kuti ange achizoshaya hembe yekupfeka. Ndikabva ndangosiya drezi riya iro rainge riine mushonga. Ndakafara kwazvo apo paakatora drezi ndokubva aripfeka. Ndikaziva kuti zvandainge ndichida zvainge zvatoita. Hapana kana kuzombotora nguva akabva atanga kurwara. Asi zvandainge ndakaudzwa nen'anga sandizvo zvakaitika. Ndikangoti mhiko dzandakamuitira hadzina kuzobuda sezvainge zvakanzi zvichaitika, nekuti ndakanzi ndainge ndichazorota mwana wake achifa, but handina kana kumbogara ndakarota hope idzodzo. Mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, mwana wake achikura, nhasi uno vakazoenda kuAmerica, vakazongobudirira zvisina kunzwisisika. Ipapo ndo pandakadzidza chidzidzo chekuti mishonga yatinopiwa nen'anga inosvika pakuexpire. N'anga iya ndakadzokera kwairi ndikati zvinhu zvacho hazvisi kuita wani, vakangonditi zvichaita. Saka mukoma mukukura uku vana vangu vakazosvikawo pakuroorwa. Ndine vana vangu vatsikana vaviri vandakazoita tariro wekutanga wandakazvara panguva iyo Gladys paakazvarawo mwana wake. Saka tariro mwana wangu akazoti aroorwa akapedza makore ari kuCape Town asati arambwa nemurume wake wekutanga. Iko zvino ava kutopinda mu3rd marriage. Akatadza kuita mwana, aienda kumadoctors achingonzi hapana kana chakaipa chavari kumboona paari, zvose zviri right. Mwana wangu wepiri akabva achizoroorwa zvekare gore radarika iro. Mukomanashe iko zvino zvipatori nenyaya iri kutonetsa. Murume ava kuti ava kuda kutora umwe mudzimai wenumber 2. Ndiri kufamba, ndiri kuzama kuti ndinge ndichizvigadzirisa. Ndiri kungochema ndichingoti Mwari, kana kuri kunzi panenge pakakanganisika, chiregedzai kutonga vana vangu, chitongai inini wacho, nekuti vana vangu havana kana chavanoziva. Zvakaitika nekuti ndainge ndiine grudge randainge ndiinaro, ndainge ndakabatikana nekuda kwekuti hanzvadzi yangu akasvika pakuti kukanganwa vabereki nekuda kwekuti ainge asarudza Gladys. Zvinondirwadza uye zvekare zvinondityisa because vana vanogara vachindifonera vachiti mama, tiri kufamba. Saka mukufamba kwatiri kuita tiri kuudzwa kuti pane munhu wepedyo mumhuri akasunga zvibereko zvenyu. Saka vana vangu vanoti kana vakandiudza nyaya iyoyo ndinobva ndati kwavari, hamuzvizivi here kuti maprofita varevi venhema? Siyanai nazvo, ndinotya kuti ndichabatwa ini.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvakaita backfire, ndaida kuti mwana wemuroora kana akura azoshaya mbereko, but vavo vana ndivo vava kushaya mbereko manje. Hanzi zvakaramba zvandaifungidzira kuti zvichaita. Akwamanaka zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching.